kulendi bata right dzasara dzese ishiri ndiri kuita kubata 1-1 ndichiundura hazvina kumira zvakanaka mhuri yezimbabwe iko zvino zvipaita nyaya yekuti iri kuda attention pari kuda help kuti tibate tichionesana zvinhu zviri kuitika ndikaona inini nichinge ndauya munoziva ndine 1 monya rinogadzirisa zvinhu zvekuti inini handigone ndine nungo dzekutaura zvinhu ndichitenderera kudai so ndakajera ngorova zvinhu zvangu straightforward but kana imimi muchinakirwa nekuti titenderere inenge yaya kwamuri iyoyo nyaya iri panapa yakamira kadai so pari kunzi zvoni SA deputy Mabuza's daughter donates 50,000 to ZANU-PF conference. On Monday, 6 October 2025, Dr. Precious Mabuza, daughter of the late South African Deputy President, Comrade David Dadbede Mabuza, donated 50,000 on behalf of FS Mining to support the upcoming ZANU-PF 22 National People's Conference set for 13 to 18 October in Mutare. Dr. Mabuza, the company's CEO, was accompanied by brother David Mabuza Jr. and FS Mining executives. FS Mining, a South African chrome mining firm operating in Zvishavane, plans to establish a chrome washing and smelting plant in Zimbabwe, reflecting confidence in President Emerson Mnangagwa's open for business policy. Parikuda va tibate tuonesane pane wakambona bhora nditi I'm sure pane inonzi va yekuti ngatuonesane. Inini zvandinoita handinyanyi kutaura zvinenge zvisina umpo zvezve because I don't like that honestly because izvi zvinhu zviripo ende zvanakira kuti nyaya iyi yandiri kutaura inini handitaure nyaya dzemusoro wangu itoripo paZANU-PF mapeji acho eZANU-PF kureva kuti vakakonfirma vega but vaa manje ndo yetinenge taakuchiuya nayo toonesana kuti zviri kumbonatsofamba sei, mutemo wacho unomboti kudii, constitution yacho inomboti kudii panyaya dzevanhu vanopiwa mari nevanhu especially vekune dzimwe nyika zvinenga zvichimbofamba sei, right? Iyo yakamira kana isoyi. Donations to political parties, members and candidates, prohibition of foreign funding, right? No political party member of a political party or candidate shall accept any foreign donation, whether direct from the door or indirect through a third person. 2. For the purpose of subsection 1, any donation accepted by a member of political party shall be deemed to have been accepted by the political party unless the member willfully fails to disclose such donation to the political party, in which case the candidate shall be liable for any contravention of subsection 1. Subject to subsection 4, any political party which or member of a political party or candidate who contravenes subsection 1 shall be guilty of an offense and liable of a fine equivalent to the market value of the donations or $100,000, whichever is greater amount. A political party member of a political party or candidate shall be deemed not to have accepted a donation in contravention of subsection 1 if within 30 days of receiving the donation, the party member or candidate returns the donation to the donor. The value of a monetary donation made in foreign currency shall, for the purpose of the section, be calculated by reference to the rate of exchange of that currency to the Zimbabwe dollar prevailing on the date when the donation is received. Right, ndatobata va ngavadzosere mari ndozvikutora mutemo wacho ndo vakaunyora and the president wenyantaura kuti is the constitutionalist. This is the constitution. Akomana regerai vakomana ndatiregerai ndosaka ndati dzasara ishiri kungondura 1 by 1 aitotyisa ndibhobho makatora bhobho akaenda pa zvamakuita izvika izvi hazvisiri izvo. Ndotoona vanhu vakaita sana chinamasa achimhanya kupfeka magirazi ake achiita zvaike zvanenge achiita zvezve obuda tanga kutaura kuti tazorisivha mari tazodidididi tapuwa mari yakati 50,000 achimhanya kuposta zvinane basa rese kana atori munhu akangwara ngaachidhilite chinjeche. Ende chinoitika ndechekuti mamwe madhara varimo mupati vakangwarisa vanokusiya uchirotomoka uchibuda offside uchidhomoka so unoona kutopedzwa political career yacho because of that 50,000 years. Kaidzose ende mari yacho panga vanobhadhara fine yacho kuti unotambira mari yemaforeign ngirini kuti zvaita seku
zvanyanya kudii because mutemo wacho ndozvaukutaura imi munoti munotonga nemutemo saka izotoita kungoverenga kuti uri kumboti mutemo. We are not opposing anyone here but kungoonesa zvinhu zviri paground kuti mutemo wacho wamunoti munomira nawo matyora ndochete zvandiri kungotaura panapa. Handisi kumbotaura zvekumboti aiwa zvinozodai so mangwana zvozodai ko zvikazonetsa zvidai. Ndingoti mutemo wacho wamunodhila nawo wacho matotyora kudhara ndonyaya yandangoya nayo chete mhuri yeZimbabwe kuti ndingokuratidzai inonzi vha yatinenge takabata kuno vanoona bhora kungodai so tobata nyaya yese. Bye bye. Yoshela Kulian TV Team VAT asi vanhu vachishamsika Kulian TV haichatsika saka subscribe wozolaika nechawana zvesapana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information is brilliant yeah. Everybody say Kulian